Vanoti kuti abvume kuti azvitambire kuti ndo zvazviri haabvumirwa nekuti une nhasi anoramba achinongondishungurudza tiri padare ipapo aitotaura kuti ndichakurisa nenyoka dzangu nemakitsangu ndozvaaichaura tiri padare. Saka tabuda anzi faini ini ndakungotoga ndidi ndiende amundotore kwambamuta kuitira kuti asvike panguva yekuti abvise fenzi yakaisa pamusha pandikugara. Ndozvatinazvo. I'm sorry, Larry. Need to charge or put up a funny to my open later bomb about me. Saka one day, the kind of Basia, the Wabasia. One is really big and a fast from which what about don't body bees and go bees a range, no water. $1 for $40. So like I said, I got bigger one. Sure, one debut hesitating. One bar down in the Kadaza, six one man put a white say the point as a what do not for $40 you can work. Maria Shinaga Bunta Gashka was about to in and nobody. As the Nobama know with the more than faith, one old was over. To a land of a dog. Love of Darotagara, Catito and Tagana. Other than Pamundo and Dakarima Garongo in my account, I used to long on the ground. So and the Karima was we are going Mundo outside, and that's your Sunday back and Rabira Budaro Musua, if by shares among of it 05. Nindandu, you know, long in the Kunamo, what in the wage. The whole no steam as soon as yesterday. What time of that to Ganaka, yes. The doctor will come special when you stand in your microphone with Mariam. Because the map tables are on the tower, with the Mafunga Vitati, Scandapanas only the town to know it. But I almost say, do that, Manenda was a book. The Mar 5 dress Genomanga. And I in the Basabu, the Lama Padamanga. Then there is a Temas Mugasai. Now we are subbing here, you whatever. What can you probably left die Saka? Dan dulu nak timbang, ada orang yang tinggi. Saka mudah diingat orang timbang kan sebab buku mulai jauh ini. Betul analis semua roti, kita kasih. Suan dah kan juga kumba. Juga kumba kuya, dah kan saya yang songa di. Malas kan, dah uyan, orang pas nol pas buku. Orang punya ini, katanya itu ya pada bos tahu orang mama. Wati mari wapu wale namanya bayiga. Wan mesor ko niya ko para lehaw sa kon mo na puya. Dikati say kay do so ata wala ti ho. Pas kana do maganya ututongo mo yan ande turas. So manda so kera ko manda gara don zuni salba daga tanga kwenda kwetu. Manda taura kazi no fa no kwenda kwa mambo kwa kwaishi. Wodi inye ile ngati. Do bandachi doga bandaenda kwa ishe samaga sababu pas na utonga. Nenda kwa ishe samanga angali bwaga kwa nishi. Ni mwana mtaenda ko aliko kama na kumbo kwa nchati mtu atashika kama doze biti kastalo batiro. Kuti na wino perase. Isha wakanyora pasi. Zvese zvakaita ndio zvangu zvakapisa lechumbo tangu zvakatema. Wapedza kudaro takagarira kuti tonoti masamu wakati achauya nemupurisa wavo yekuti tipuwe date rekuenda kwaishi pakuvera pera iro ndofunga kwani kuona hawana kuunza masamu saka pano wamwe makurukota wanotomya nawo vanogara pachitombo vanonzi Samanga Raymond
wakandidayo zikuru takaona masamoni kuti kune nyaya kweri kudai zvomusi isiri kuuya pamasamoni anakati asauya ndobva wani panhamba zvikanzi mufonere ndobva ndakaona sekuru masamoni asauya zvikanzi achauya kubva ipapapo zvikanhasi ana saka ini ndaenda kukoti ndakatsanangura nyaya yangu zvakadai zvakamira kudai ndobva ndakatanga kutodhisiyodhautanga nimi musasvikepo ndikuti maenda kwaishe ekwamambo mazi uri kuona ngezvekwendiyani iwo wana kuenda waenderesa ukoti padhisi saka ini padhisi hapatongwi nyaya panotongwa mari ndaonawo ndatambudzika 5 years ndichitambudzika ndakabva ndaenda kwamutare noti handina mari ndaenda kwamutare shuwa dzakatongwa zvakanaka wabva wakanzirisa withdraw statement iyoyo yekuti kwadhisi kunotongwa mari nakutongwi nyaya statement iyoyo iwithdrawing hatina kuedza zvakanaka baina withdrawa izvamataura isai mashoko enyu amataura yekuti padhisi hakutongwi nyaya kunotongwa mari because inyaya because handingambokuona nyaya pakuda muri kuoneka mamenjas tiri padhisi wari kuzviona pamoto nemuno and saka wanokusuwai kuti imi muruti imi padhisi wanakutaura unofanira kuzoprova zvinozokuremirai hazvibvumi zvino vakutaura wakadaro hatiudiwa because muchafamba kuti magumoma kuti pamamutasamunotonga mari iiamadika mari saka anyway nyaya yenyu mimi ndemakaunda uyo akadai akawina kwamutasa inindo nomuhwina wamutaura kutaura ndo kunotongwa nyaya hapaoda pamusoro peno hakuna mutemo kana wadzosasvika nyange kwaari ukanonyepa kuti nyaya iri kutangwa popiwa mutongo unocherechedzwa mutongo wakadii wakatanga saka in this case kubatanisa nyaya dzenzese pane nyaya panga toenda titi default judgment 24 January 2024 it was responded in all those operating through here be and hereby interdicted from encroaching, farming or visiting applicants' land situated at Danama village, heading Samana Chifuntas. Each party to clear its course. Zviruti imini anditi amubvumiri anditi kusvika pamunda uyu kuita anything pamunda iwo but mimi makapinda pamatsveka maisa fence saka already kusvika kwamakaenda kuita fence matone mhosva yeconduct of court makazvidza ndavo ndoyafaniripisa iyo akakuripisa ndiani neconduct of court which means kana wakakuripisa admission of guilt which means makabatwa nechi saka kana makabatwa nemhosva zvinorevei zvinoreva kuti mhosva handisi haina kuchinja mhosva ingoripo yekuti hamufaniri kusvika papi ndizvo tikazotarisa panapa urikuona order yapaina order iyi yenyu yemusi wa10 March 2026 hainei neinterdiction because ingori order iri application for peace order peace order and respondents are ordered not to insult, harass, provoke, threaten or intimidate the applicant and peace order haisi interdiction and toenda futi apa wa 20 September 2020 what and peace order futi that is
toenda kuti musi wa 20 September 2024 episode and so because initial nanduda mai kunizwa kuti makunyepera neyokubara yekuendesana makoti achiti akaenda kuenda kati kuti basa asi nyaya chaiyo haisi kuisa makoti zvekupana mapiso nyaya iri pekuti ndipani pamurukanira ndipani imimi pane zvamataura pana mati imimi nzvimbo ndakaita basa kumba kwamai pane zvazviripo pasi pemuti zviri pasi pemuti ipapo vandazoiwawo zvibvise vandabvisa saka ndabvisa mai avo ndobva kuti pawabvisa ipapa apako ndio mbadharo wako ndizvo makanyorana basi ndikuita zvasiyana nekupa munhu mudzirema zvakade kurbomu vanhu vanga watuma utokongotora tawasikomba kare kare asi wakuda kuti wakanonoka kuwaka pamunopana munhu panotonga patoenda saka mupana nemindi amukuimeka ini varayamuri pekuti kana chinhu chenyu chiri based on payment anditi kukupai wakaita chiti payment yebasa rakaitwa yanga imbori mari iyi yamamachati 1,500 kuzvipisa kunobadira pamba 20 paine hari yakaende kobva kwaita tudhori tuitwa tumutende mutende papane zviro matende iyayo nemahari iyayayo zvanga zvakanoputirwa pambo kudai mandavadaidza kati auya mone zvinhu zviri pano kati webhisa handiko bani kauya kondiita ngofunda nandokuti udini uone watina ndoima iwebhisa kana ukafa wanaokonopedza nzvimbo iyo mapedza makati 1,500 saka ino ndobva kuti 1,500 hatina saka tokura ripai chakakura sei yakakutonga muyadhi yepanzi 30 yakakunezwa pa 30 meters by 15 30 by 15 30 by 15 ihori sakaitiki inini maonera angu ungomengani maziso bini ndikutaura zvayakaita kuti yakaita kunenge yadhi kana kuti pana pachipurei because mukati kana kuti 15 by 30 because hori nekukuremodero i28 by 12 zvirido zvandiri kuti zvinoamisha vega hapana zvinomechikorobaaaiso saka isusu chatinoda ndechekuti kana vanhu makunetsana handiti pamama kuchinetsana muchita sei makataura here kukoti kuma ndo zvamakamakabatana takataura ine kukoti wakatichii takatanga tenda kwaroda kwabva wati ndoda kuti wakati mufanira waenda kumadzisheni madzimambo tokunopera nyaya chekutanga ndikuti handiti mutonetsana because already pane interdictika yekuti hamusokuzvikaipaaanobvunza kuti koti yakati chii zvopakazi pane interdict yekuti hamusokuzvika koti yakati chii anini ndaida kundipindura pazvitenderwa ndinofunga kuti amene ndiri kunenge mungatarisai
pane episode yakutanga yakatobva before aenda futi ikoko tanetsana wakuya chinipendidza yekutanga disorder whether yakatanga kana kuti ndeyekumashure asi ndikuti pane interdict ndeyekuti mira zvauri kuita mira iyi peace order ndeyekuti usatuke munhu usanongedze ndiyo peace order iyo asi interdict iri kuti chii usasvikepo 1 usashande 2 hausi kuda kutombodika papi inini maichanganyika handisi benzi ndakataura futi ukoti petakaenda inini tsambani dai wakauya kana kuti wakanditaurira kuti mhai apa bhazi mungodai mbode sezvakaita mapisoti adii ndikapiwa ausainzwarawo inini wakatozotaura zvine zvekuti iri kuhandisi izwai mbuya zvandokutaura handisi angamukona ndokutaura mese munofunga kuti munenge muchiitirana iwe ukaitira munhu akakona kuti ndizvawaita iye anokuitirawo kusema ndozvamakaitira handisi musi wa order yamakapiwa musi wa 10/03/2026 idefault order ndati iyi ya 10/03 yamarch 2026 idefault hana kuuya kuti then yakapiwa musi wa 24 January 2024 idefault futi ima muna kuenda kuti saka default handisi yakangofanana neunga mamuripo kuti kana makahiwa mamuripo mainohiwa kana musipo mahiwa saka pauyu akazoita advantage kuti afuna kuzobvisa matombouya ndozvazotombodzika nasina kutouya zvikurudei wobva atotaura zvarudii zvaruda zvova zvatodhinwa saka imimi zvamune maudama yakuda kuti muite application for condonation kuti makaita process yekutanga kuti muchinje chii zvese izvi kuti ndandisipo default kuti ichinjwe iyi makufana kuenda futi mukoti moita ichi and apa manje zvine time and saka kana time yakatopfuura it means hamuchakwanisi kuchinja chii this thing makuda kuti ndozvatota makuta kuita process iyo yekuti nyaya ite sei itange futi but ndikutika akamuradzidwa zvinhu zvenyu manje zvikaitika zvine zvakuti ndezvokuti tinodzira nenyaya kuti ndepani akapa umwe ndiani paumwe rizehei saka munhu anokuti ndakakupa kana kuti handina kukupa saka unenge wauzokapiwa naye amunozvizvota ndikuti hapana pepa rakadii rakanyorwa kuti ndizvotadii zvataita handika saka unongomira mukoti iyoyo uchitaura kuti uyakandipa handi iyo kuti handina kukupa handisi saka it's your word against chii ye word and in this case ana advantage kuti ndiye agara nemuzvi wechii wechiro saka panoda something chekuratidza kuti zveshuwa agreement yakaita sei yakaitwa kana pasina chinhu chinoratidza kuti agreement iyo yakadii yakaitwa hapana saka inini ndikuti the only option inenge iripo the only option handiti the only option inenge yakuti kana mimi makacharja for service sekutaura kuti mudii zvamuri imi mungopiwa mari musiya chii musiyana nechii nerendiwa kana iri nyaya iyoyo munhu oita payment plan kana wasina chii wasina mari asi mimi panzvimbo madii mai musataurire munhu paunorasika munozaiumira henyu kure ndoda kuti mubatsirei kuti ndomapinda chii there is no court handika yamunoenda handika pasina proof yekuti chii zveshuwa makabhadharana kana kuti makawirirana there is nothing, there is no proof so ende inogete munozi aiwa kana pasina proof yekuti pane zvakamboitika saka nangori muridzi wechii wenzvimbo anongoramba ari muridzi wechii wenzvimbo because there is nothing to show yekuti akadisposa chii redi yake saka inini uri kwamuri inini kana iye achiziva zveshuwa kuti mai avo vakandibatsira kana timbobvunzira mbuya igare pasi hazina mbuya mamaenda kutora mapepa hazina mbuya makakumbira mbuya unokubatsiriwa pasi pemuti vakomana vakakabatira kakomana kamusikana kaitenderera zvasi mutende nehari yakaita kunge neroko
Handiti mukavati ndiyo kana vapedza vaizvozvo handiti chibva vatora hapo paine zvinhu zvasi nzvimbo yacho yenda kwazavo zvese manyepo hapana chokwadi chiripa manyepo auri kutorwa saka besides ipapo imi pamakaenda kubvisa zvinhu mamwina ndosaka kana makashanda kana vamurimega it becomes very difficult now kuti hamuna witness hamuna there's nothing written handingamukona ndizva ende uya anoramba kuza ruziva kuti hapana chii hapana pamakaita hapana zvapakaita saka ini ndosana kuti ininika handiti kana imi mai handiti muri quite sure kuti hamuna zvamakabatsirwa namai avo handiti kana muri quite sure kuti zveshuwa mai havana kudii havana zvavakabatsira mai vanongudii vanongobva padendi ipapo woenda inosara nechii asi kana muri kuziva kuti mai avo pane zvavakakubatsirai wakakuchajai handiti wape mari yavo hapana chawakadibatsira ndosandiutika zvinozoitika afterwards izvo zvari zvimwe asi ini ndikuti kana uyu munhu akashanda akaita basa muri mukuirana muchikwanisa kuramba yanyu pamberi pechii asi muchiziva zvacho kuti makadii makabatsirwa mupei mari yanyu ipapo mendekuera besides amai ava vari kuti hapana chavakabatsirwa hakuna here umwe wemhuri yeava vavaripo vanoziva kuti zvishuwa shuwa takabatsirwa nemumwe akana kuti mbuya ivi musiwo makaenda kubvisa zvinhu iye ivi kumba vake angainani vanga vaine mwana womukomana ari kungovamasvo mukomana unonzi roi koita wandakapa mari kusikana fei ruya runzani unonzi roi danama uyu fei unonzi danama pane wana wotu wandakabatsira saka mari yamuti makapangei yakairiwa asi ndiye kutenda kuti ndakupa isitendi ukatondichera mugoni imi kuenda kutenda kutenda kwaariye kuti imari yedzinge muri kundipa stendi ngoti ndamupa mandati ndikasvika makapa mari $40 $40 stand anga siye stendi aiwa ndozvatobvunza kuti imi makaendesa $40 yekutenga stand aira nditozoti wakati ngeyekutenda kuti ngeyedzingu ndamupa stendi ndo zvakanditaurira ndotaura zvakataura ndovandabvunza ndikauya nayo ini ndikamlooking at value vangu kuti iwe wapiwa bhazi re$350,000 iwe woendesa mukuti gotora nebhazi ramatipalema riweti $350,000 I never paid a cent ini ndochitora gotora re$22 kuti thank you panosara paine mubvunzo ende kupei iyeyo akaiaccepta sei mari iyoyo wangamona kuti chinhu chenyu chiri kuleka chii vanhu vanga varipo vachiona uchiita sei zvichiitika dai papakanyorwa pasi apa padai pasina kana problem but chakuitika makutekana chii makutekana advantage because icho chokwadi kuti mbuya vanga havangamboti pamberi ndevanhu vanape makamera wobvuma zvichiwa kuti makabvisa ropa ngokuti panochabva atobvuma wehama wakatotarisa kuti hari yakabviswa yeropa yanga imburi yei tikomana ndikamusvika patiri kudhanza patiri kudhanzei so zvinotaka saka the only way out kuita sei kuti handizvidii ndosaka ndati kana pakadaro mbuya tiri wani kana imi muri kwaitiwa zvokuti makatobvisawo nemari yekutenga stendi nechii zvese because chinonditinetsewa wacho ndechekuti mukabva maenda kubuda mumakoti kwesoku nechii zvese zvomunoita zvese izvi nekuisa fenzi nechii musina chamakambotaurirana pastendi ipapo asi ndangozwa patangwa chiri kuzi makakumbira kuti muda kurima vamazorima saka imimiwo makuramba kubvapa pakazoitese murime makuda kucheresa mabhohoro nechii ndo zvakatouyo kwete handichadikana zvadaro chamwaita sei chibva imhakuiwa neengo isiriyo uyu uri kuti ndakakupa kuti urime uyu akati
imi mukati wanga uri mubhadharo wangu weharire. Alright, imimi harine ropa makazvibvisa makazviise makazviise pamusoro zvinhu zvinenge zvakadaro zvinoenda kuhisa matara zvinoenda kupiswa ndobvisa. Ndinofunga zvemataura zvinezvi mandizorodza mweya wangu nekuti kubva 1985 wandatanga tsamba nemabasa handidaidziri muredhiyo ndofunga pana akambondira ndinomirira auya kondiaprocha pamba pangu then anditi uya zvandinenge ndawira naye zvaanoita kuti kumbakaondopa makambozwa nyaya mbavha dzaiba hoye kwaauno handina kuwadaidza wakauya wega kagadzira wakandipa zviro zvangu zvakakwikira sinzi kubva 1987 ndiri mwana muduku kusvika Chembere handina pendakaita izvimba nekuti mutemo unoti iwapo anomanikidza munhu kana kuenda kwomuti uri muroi kana kuti vanhu vese vari muroi unosenza zvakanaka zvisina noizi. Chokwadi chiripo ndichoti pane audio musi watabva kwaDC pane patakaita pakaitwa option pawatsomba yemukadzi wauyu Mandelo baba nebirthday banana Toma wanongozana nari kumachezo waya. Ni ndakadaidzwa bona vanhu vaibva kundoko vakaenda kubatsirwa. Ndo musi wandaona mwana wari majaba vane mari. Pamabvo vanhu vese vamira kuti imai wakachika zvirobonzo kana ndipe imari. Wondoise yatanga ina ndisungire mari. Iwe imari yedzingi. Ndaida kutobhadhara pangitiro akati kwete. Mari yambhadhara panobhadhara ndina kusungira mari. Ndakaenda mwanangu bandatenga mushonga webudzi wani. Kaendoda mari yedzingi. Ndodhora akatandidi dhora maine muchenero wamakaita. After 3 weeks, ndopenda akaona mapurisa asvika. Kazimbuya murudi kana kuti makaenda kunera mwana wako ndanhama newanhu kuda kumuponda kuwatsonga. Ndikati ndimupondera ndikumbira mari yako yakwai burikodikana. No, ndakaenda nasisina. Akakora nyaya dzine. Ndosaka kuzotaura. Munhu akasumuka kwatsomba kuti mbuya wakada kuchaya. Matomba mari yedzingi. Ndiri kwere. Woenda kumapurisa. Wotaidzwa mapurisa. Ndiri kwere. Something is not right. Pane chokwadi chisiri. Chiruwanda. Pane chokwadi chisiri kubuda. Ndosaka ndati kuti chokwadi chite sei? Musanetsane. Handiti. Imi mbuya kana vanhu vari kuziva kuti they owe you. Handiti. Wachakupai. Inini manje zvine chakani. Ndinokumbira kuti Chembere kudai. Gumbo yekubva mbere kwakora mapengo mbere. Handiti zvefojari pamatsambari yako. Handichatodi mari yavo mazvinezvi kana vasina kutaura iwo nemuromo kuti shuwa ndakamupa pane audio zvamatauri kuda pane wakauya ndakabatsira vanhu vakadanhama wakawanda zvitauriki nemazita ende dhokita afanhi kurenga information kuti ningu wakainga wakauya saka ndiri kuti muno wandakabatsira ngasina mberi kotori muno kati wakutoya kotomirawo kuti awo mai wakashata pati akarundetseka ngemberi kwakayomba kwamo akasununguka mwana saka kana Mwari wachitendera kuti zviriko kubuditsa ingo yokuruma changa mbere ndokutenda ine zvamataura asi ndiri kuti chokwadi ndinoishabura pachino ndosaka ndati imi kana basa renyu riri kudii rekubatsira ndizvobaba handiti hambai muchiita sei ndaneta baba musaneti mukaneta manje ndo zviri pamuri ndo zvinokutiza because zviri pamuri zvinogara pamuri because murikutedzera chirechi saka imi musaneti nenyama chakambira unorwadziwa ngekuti chinoita zvaa zvenyama siyanai nechii nazvo zvakafanana kana uyo akamira unokwanisa kuti achitotera mutokuda padhora umada kutera pane zvimwe zvepatotaura kuti pane mumwe watone mwana akagara alright, okay, alright. Uyu akasagatorere dambudziro. Munotomubatsirawo. Kana uyo ane kepi. Wakawanda wana munomu. Munotomubatsirawo. Chinyama. Wabatsirei kana zvinozva pakazina Mwari muri newadzimu muite. Itai sei? Ndosaka ndati kuramba muchiendesana mumakotsi nekuti asei nechi is not necessary. Ndoda kutenda ichamumire kuti haichaendi kwamataura kwe. Munhu umwe naumwe handiti chokwadi uruchidii chokwadi uruchidii saka ini ndiri kuti kana wabuda munomu enda woite zvinoenderana nechokwadi chaunodii unoziya
imimi movha imimi munongobva kuno sisi because mukadzoka futi apa pepa rakutanga kudii kuti rakusumuka futi imimi musaendipa nzvimbo yari yawo kana makaisa zvinhu zvenyu fenzenyu kana chiimbise zvinhu zvenyu chaichaiyapo svike mozvigarira mumba kwani achauya achida kuona yachadini ndinotaura misi makadai kwedu kuna akalipira mapureti chaiwo imba kuwatira pane mukadzi kufai hope ndotaura inini sitipotwa nemwari kuti kufai hope ini ndiri kuti ndakambozvitaura kubva kudarero ngaandipe hake mari yangu kana kuda kutora sichenda akati ndikupinda kuti wakambori magwere osheni yakaita mukati memba ino asi ndiri kuti tenga kuna mai marwadzirirwo yakaita mukaisa muredhiyo kana kudzika kwahonde kwacho utumamu dii apa ndepani wanotora kuti sitendi yangu yawambaya wateva ndiyani ungotodzika kumira parodi kuti ati idini handitoeni zvokubva 87 kusvika nhasi kwautanga kuenda paopo ndatochembera kubata kuruka achiri patsamba iyi ndatimbuya mungonoite zvotadii ndaida kuti mubvunze iwo wacho kuti ichokwadira ndatimbuya muzandataura izvo zvese kazvadii achabvunza ndakamava ini ndosaka ndasiya zviri open kuti imimi ndakubvunzai mukati hamuzisivi imi mukati home saka handina munhu anotoda kumanikidza pa kuti iwe zvautaura manyepo kuti iwe zvautaura ichokwadi asi iwewe nemwoyo wani wako chokwadi urudii andizvo saka ngatinoite zvinoii nechokwadi chaunodii chaunosi ndo zvandataura ndaikumbira sendaendakuba odiyo iyoyo aikumbira kuti mukaisa handiti muise muruzwa muzwa kuti zviri kutaurwa ipapo ndiwana mutiro ere wakutaurwa kana kuti wani kuitira kuti amaizwawo mangwana ndikaenda izwai zvazvinoita odiyo iyo ari kutaura ipapo ndiani wanhu wakatuma kumba maistori namaisimba wakabata andamona ndosari kutaura manje kuti vanhu vari kutaura paaudio manje kana wastori avo kukoti kunhu haisina basa because anofanira kunge andozika chidii achitaura ndiani izoichii ikataura nomwe munhu arikutaura haumana ivi haizoiti ndianichingodzarise muruzwa kuitira mangwana kakara kununa kuyaka totangira ipa ini ndiri kuti vana baba nemi mese munongofona zimbabwe ine kuti munozimbuya mbai munomuziva makambomunzwa ere muredhiyo achidaidira ndopari kundirukadza wauya wega zvandautoita izvizvi ndatoona mune mapepa ndiyasoziva zvomuri kutaura ndikuzvizwisisa nekuona kuti hamusi kundinyepera ii dautombokubai munhu bazira ini madhokubasa wandoshandira mimi chiendai pano panza mumira panza ndofunzirai munhu vai manje ndauye saka handitoite zvikataura amai ndosaka masambari wandezii